Hello, hey people. CCC. Hey. MG, how you? GC. How are you guys? Muddy boy here. How is everything? How is Monday? Mine is so. But with vision, Muddy boy, Muddy banya guys. Vadigarisei because ndienda kuda hangu kumboenda pochia chibono rezvise. How are you? Chinhu changu chichikuita very slow. John Giri, how are you? Chipo Magaya, Maria Mangani, Lichen, MJ, Memo Mavia, we say, Muri boy, guys, Muri right. Michael Watts, Hapiwa Munyanga, Yolanda Cutie, muri bohere muri kuzvigona sei mumativi mana enyika aya? Had you ready? Huh? Had you ready? What does that mean? You're confused. Yolanda, what do you say? Collator, Kanombira, Venetian, Jisike Abigail Dalama, Benedict say, my flowy, say. I think I'm not Muslim pakurendo funge. I don't understand Jabtaura. Umpile Princess Linja Nimpowetu. Cheers in Yagatawa, she say. UK Kuribo, that's awesome. That's very awesome, some. Shemaudo, how are you, Estaudo? Estaudo, she say. Ndakuisa link up. Guys, I'm a little bit excited and right. Hands him. Shnaka Tracy, Lioba Macha, Paze, Anna Peruke, Patience Sharon, Munyaradzi, Muchairi, Riseko, Angeline Hadebe, Maria Mangani, Pauline Kaugare, Embedzai Musakaruka. Boss lady, will you say? There's a link. If you wanna join, there's a link here. Do you know to join, guys? Zero that delay. Press up a countdown, countdown. Yemuzito. This time live, you can say, but on DJ live stream because I say so dash kanak. Do you take a video? Munosokona karika recorded. Oh my god, I'm so excited, guys. When Maka play Javeve, they have already sent me a Maria Chon Saganas. And ndikakuratidzei dress yacho nyika hazvina sita zvakanaka, but it's a surprise. It's a surprise, guys. Hi, Mashemarians. Thank you very much. Thank you. Manje mazitandirizo maka musi wacho ndichaita video ndotanga ndavabvunza muda nditaure masita enyu here. Oh, walas iwewe wakanditi uchandibhadharira dress. Wali, are you for real? Ona manje. So one of the person manje mwacho problem ka zita ranoshandisa kuseri rakasiyana neranoshandisa apa, so ndogona kuzoconfuse ndositara pamwe asingadi kutaurwa the actual name, vamwe vanozviita izvizvizvi saka ndichataura navo kuseri ndoti muda ndizokutaura here kana ndoregera kana ndotaura mamwe masitawo kana kuti ndotaura nyika. Ona manje, but the other one ndiye Mutale aitaura oga. The other one manje ndikumbira permission yake. Mutale akatondikandira zuro akati Charles, enjoy yourself, enjoy to the fullest. Ona manje,
Hazina Mimi Masi, Hezo Yei. Hezo Yei, Naiwe Mimi Masi. Where is Muva Gutir? Yes, the Poka Gutum Pandawana. Yes, I'm so excited, guys. I'm happy, and I'm looking forward to Saturday. Yeah. Oh, by the way, in chat about photo shoots. Then imwe Saturday yachoni inenge riri birthday rangu. Can you imagine, guys? Yo, Saturday maviri aya, I pray in the name of Jesus. No weapon fashioned against me shall prosper. In the name of Jesus. Jesu mambo Kristo itai kuti masaturday angu andakatasana nawo aya maviri wayo ndinge ndichienjoy. Pastor wanike zvake anouya achida kundinyon'onya, achida kundikanganisira joy yangu. Jehovah, imi munozviita imi muchachita zvakare pamasaturday maviri waya. Ndinenge ndakachena musi uyo nangu pangu zvakare zogona kuzondifita asi ndichazama nezita raJesu. So far so good. Ndikutsvaga makeup artist ari around location inoi yandiri nei. I remember when I was still in Thailand, this lady aigara chingoti, I want to do your makeup. Pamanje handizozivi kuti achiri kuda here. Unogona kuchinjaka. That's like 5 months, my mwana down the line, mpaka inenge yachinja. The feeling won't be mutual, but ndichamutsvaga. Ndoda kuti handichenese. Nempese here. No, handina mpese. Maikuloyo zvakatokujamba icho here chakarongeka a few days ago. So vakapledge so far 2 vadi vakatounza uyacho paplejo dress hangu makeup nelunch yacho kuti ndinge ndichibaya fork and knife kudai. Aiwa apa pangu dai muchimbozapa pauchacho ndikufarei unodla muhotera. Ndotofarisa zambo mudla zvemuhotera mudzimba mundoizivirepi? Handizivi. So ndinasazogasa kuti ndoita sei ndita zvekudii. Ndakungonamata nezita raJesu. Ngaimbondamatira Taylor uyu, guys. Jesus Christ, ndinonamatira Taylor wangu uyu. Taylor ngaabaye mupono parufanirwa kunge wakatenderera. Baya ipapo uchibaya ipapo ngazvisabhenda. Ngarindifite dzeziri please Mwari, ndisasvodedza pafotoshoot nekuti ndosasechimbuya ndoda kuluka nice musuyu. Ndiripo paRainbow Towers Jehovah Musikwedenga. Uye ngapasaitwa lockdown ndisati ndaita sei ndandodla mukati meRainbow Towers. Ndini hereni chero ndichipamanjira ndichawanika ndichifamba kuti 1 2 1 2 step ndichinopinda mukati meRainbow Towers Jehovah Musiki makanaka zingamboiti ndokutenda neMashemarienzi vakasponza lunch yangu yepaRainbow Towers. Rainbow Towers Jehovah yakatanga iri Sheraton Hotel. Ndini uyu. Ndikufarisa zikamboiti azoti ndoita sei apa mabrothers angu manje vakutotange ndo yavo ivo vakubvunza kuti saka dress iya how far dress mazoona here munhu wedress tabhako nhasi guys shiswa zvakachitangwa zvacho zvise saka mangwana ndei ndinotenga micheka yacho yese ndichindoinda ndichindopimiwa kudai munamata wangu ndiri kuti ngari ndifite dress iyi. Inononditora mapicture chaiwo ndiani ndati kune brother yangu ndoda kuti nditorwe mapictures zvekunyatsotwa photoshoot kana aiwa ndiwashu ndiripo ndongoita sei ndongokuyekera ndinongokutorai picture aiwa zvifani kudero ndinofanira kutorwa nemunhu chai anonyatsogona zvephotography. Ona there should be a difference that day, like it's my special day guys. Ndikura nemada kuti ashwa pamberi paJehovha ndichatinoti asambomudlira saka ndotofarisa zingamboiti ndinoregerei kufara ndinofarisa ndichitendawo vanhu vese vaita kuti ndikwanise kuinda ikoko. Guys, Alexio Zuze is here.
I'm so excited. Very excited, guys. And joy. So I'm just praying good team. This coming Saturday, zvifambe zvakanaka. Ndiwanewo munhu anoita makeup achindecorate nekundistyle. I'm sorry, nandizvigoni. Ndowanawo maybe an affordable photographer anouya achinditora nice pictures. Handisati ndaziva hangu kuti ndichamuwanepi. But kana aripo panapa hake mushe Marian ada kuuya kuzondiita photographing. Ndauya handi-inboxere wedu handirevi zvokuti unoda kutondidzidzira musi iwoyo. This is just like, you know, it's my special day yemusi wacho iwoyo. Ndikungondodla lunch guys, handisi kundovatapo, ndikundodla lunch. So it's something very special. Saka ndine ndichitoda ngotora mapicha ondigadzirira ka nice video. Ndichaka-uploada zvangu. Unogarepi Stanley Lakama? Inbox me. Mandinyore number. Endova serious guys. Handisi kujoka guys. I'm serious. Minatoni plus 263 788 722 85. This is 72285 or 65. Chagoziva number yangu here. Ndito confuse kana kuda kwedini ndikwe lunch yoyi. 65 kapo. Minatoni number yangu. Ndione number yangu guys. 85 85 858 85. Hansi Tanya kuzvidza guys, ndoda uyai mundiite photographing but yekera uyai like uchinyatsa kugona vedu we toita deal. Unaona manje ndoshinyorawo kuti bainingiwo toita fair deal. Yes, handisi kuramba kubhadhara, ndotobhadhara, but ngatisangane pakati. Ndanga kutochema izvozvo because inge siri papulanika, but ndindangoda hangu kuti photoshoot. Then musi webirthday rangu munenge uri musi wa27. My plan nderekuti ndakambenge ndati ndoda ndiuswa pandoritaura that day, but many people were against the idea. So I was like, you know what, ndoita sei, ndongorita rangu, but I'll just do rai nemadhing pamba pedu nazvo kunobhirekera zvokuinda kundorenda mavenue handizvikwanisi. Ndoiti hangu pamba pedu nevanhu vandoziva vari pedo neni ndo vandoitira. Yes, sorry. Ndo hangu ndaekera ndinyorere kunhamba yekera anonzani Stanley Lakama ndinyorere kuekera uko. Unozondiradzawo wakatora shamwari mapikicha. Uyezve I hope unogara pedo vedu we. Ukazogara kuri ndozodizve paya ndakutanga kuti uripi. Tafadzwa chidazi. What do you say? But makeup guys, makeup artist ndichimbotsvaga spare wheel or spare person amauti anonzi chii, but ari kugara kuside kwekulocation kwandiri kunoko. Darling, tangani mafadza vana. Yay! And I played the cake for you. Uyai nema cake. Yo, danda ndiri ndatoti dai uyaone because ndasambopfura mumashopu emakeke. Chitasa makeke. Tachitasa kuti what exactly are we supposed to buy? But I'll probably have like a few friends, not like 2 or 3, but you know how it is. Some of the YouTubers wandirogara chitaura navo vanenge varipo vakakwanisa kubudira ndantinavo nhasi zvangu. There are some YouTubers vandotaura navo vandirototaura navo zvekudero vandowirirana navo, so ndava invite as well. Hopefully vanouya, some of my relatives vanokwanisa kuuya and my friends angu mashoma, but not like sokutowanza vanhu stereki. So can you imagine? Tell me how far now? Nezuro Saturday and I was so busy.
Ya ndichataura newe andipa namba dzako. Tichataura newe kuita sekufuni yacho kuita serikuchauzha. I can just imagine mangwana ndofana unobvunza uyu yavo maresi what 27 mwedzi uno ndo pane birthday yangu so masaturday akateedzana aka these are the best Saturdays emulife mangu nyangwe vanhu vakanditukana no ignore ndoda kuto enjoy like really enjoy myself. Yeah, that's nice. Munamata wangu unoziva kuti ndiwe kuti munhu uri kunogadzira dress ka ndakaratidzwa ndakutomutaura pana mhero kana aripo pane mudzimai anonzi Magayashinga creation yauya musakataura nyaya dzemadress angotumirawo mamwe madress so pakanditumira madress ndikabva ndafarira this other certain dress ndora ndaenda naro kuna tailor ndobva ndakombeya ndaudza brother yangu bhati rakanaka ndobva ndatadza futi mumwe azoendana kuna tailor ava ndobva ati kuti anochuza iroro pakati pemaviri ndachuzirwa iroro rebirthday handisati ndaziva hangu uchazosonesa ndombotanga ndadhila nelunch yangu rebirthday ndichazosonesa mazambia ndomada zisingamboiti rebirthday ndichazorisonesa pamberi apo. Yeah, that's nice. Yeah, birthday ndichangoita brai pamba ndoitira pamba ndichangotadza nyama nemadhi. Otherwise kuri sei yako? I'm excited. I don't want to lie to you. I don't know that feeling you know ka feeling keke kuti unongoti Yeah, ndio zvakanaka guys, let me tell you the truth. Ndanga ndichiti kune mabrothers angu guys musi webirthday rangu ndaita photoshoot futi kasi munhu ngavangu vakachena musi wenhasi tomboita zvokuseka because nditori paukasha zvikanzi nadhai mutengerewo neni kana motenga micheka yenyu yekupfekesa hembe dzenyu mutengerewo ini yaita nyaya zvanzi kuti waita sei wakoshei vanhu vari kupopota nzi unotengerwa mucheka wekusonataye kuti wadii ndoti aiwa ndimasuti iye haana svuti saka zvoitwa sei ndikanotsvaka hangu mucheka wake ndomusoneserawo pandikusonesana namai ava repabirthday unyatsa kubuda wakachena chena matrauzi handisi zvo ndozoita sei manje anosoneka nditi ndomusonesererawo anosoneka obvious kune muzimbabwe mune matailor anogona kusona akawandisa anosona zvakanakisa chaikomawo ndozvandiri kufunga like chifomawo nechishet chake pamwe chine plain kana kuti blue kana kuti chii ndofarira mazano ndine obsession neblue saka kuti ndichaita blue yekautiredi kana kuti chii so pamwe ndodi ndomuitira inenge yakada kuti akumucheka wangu ndozongoisa tumaline tudiki diki ino vamwe vari kupopota kuti why iye kana mukaitira iye why wonati ndichazojoina hangu time handimuramba muchingoita ndichazojoina time ndamboita one or two things. But makachena ndakachena here sure ndisingamboiti makafonesei pataya yenyu yakanaka indofarira zvinhu zvinoita kuti ndisiyane handinofanana nevarume kuda kusiyana nevarume ndandopfeka zvinhu zvinondisiyanisa nevarume ava ndozviparira wakavarunga nditi this is I bought it from the vendor. It's like an attire the vendor people in South Africa. Makaitenga kupi ikoko? Yes, ndakaitenga ikoko Limpopo Profits. Aiwa South Africa. Asimagara Bedbridge. Ndangoendawo pane zvandaita ndangoendawo just to revisit. But it's nice. Yakanaka singamboiti. Thank you so much. Wakubasa kapa imi? Mutu wakubasa? Kana ndiri kumba imi.
indoitira basa rangu ndoitira mumba izvozvi kune malockdown kai saka each and every time kutongoswera mumba. busy handikwanisi kuedha wakaekera hairi bhodo nanyanyisa kuti ndichadzoka futi time here ndikambokata apa ndomboenda kumbonodla. Saka ndichazojoina time. Alright, bye bye. Wozoka, alright, bye bye. busy une kauyu kakamera kakakrosa. Wedu kuno kukupisa wedu nandikula nemakuru kugocha munhu kuti akufurayiwa chaiko. Da. Jesus Christ is loud. Gainimboenda kundodla guys ndozodzoka time tombotanda imbohwa kuti bhatoni rakamwa kusvika pauro akachena zvingamboiti ngamboenda even uzvipa profile penyu zvakanaka zvingamboiti Alicia Magwegwe zvakanaka chidesign chachoni uyu yakanaka uyu yake ririko musi wa27 March sorry ndo pane birthday rangu but ndakasvagwa musi wa29 ndakaridzosa sure kungocelebrata musi wa20 musi wesaturday vanhu vari paweekend 29 because neiri Monday but 29 ndo pane birthday rangu asi ndichariselebrata musi wa27 ndichariselebrata musi wa27 hanzi mafamba dhilini yakasima murise gai mbonoti idlei ndozodzoka futi ndoita imwe live tichimboona kuti ndine simba yakauti handisina kubakwa nehope excitement yangu imboti pomo imboti mboti slow ukamboti slow kudai hopefully musi wesaturday zvinhu zvangu zvese zviye zvarombeka hopefully guys because munhu wemaokera ndotomuda munhu wemapicha guys akaaara tune maecho echos cha gamboekera ndimboenda kundodla guys bye bye.